Ameni, ameni. Ndadikwa vanese nevadikani. Tadzokazve Thursday ino kuzonzwa kuna kutaura kwaMwari nokudzidzisana nekuyeuchidzana tichingobatsirana marisei kwese kwamuri ikokoko. Tokufarirai zvakanyanya. Mwari denga vakuwanerewo nyasha zhinji. Igai tingoverenga shoko raMwari rinowanikwa kuna Acts chapter 9 pavhesi 49. Inoti izvoni zvino Peter zvino Peter akavabudisa vese panze, akapfugama, akanyengetera, ndokuzotendeuka kutarisa kuzvitunha akati, taPeter muka. Akamuka. Ndanichingoti zvoni amen. Saka ndanichingoti zvoni Peter uyu akaita kunge zvaitwa naJesu. Jesu vanga vasina time yekuzunza munhu, yekunetsana nemunhu, yekudii, vaingoti buda kuita kunge munhu akangotaurawo nyaya so. Saka ndipakangonditi saka Peter anga atione level iyoyo yekumberi yekungoti zvoni ungonamata, apedza kunamata wototendeka kuchitunha, wototi muka, chotomuka. Haana kuchibata kana kuti ndipe mvura ndimboisa kandimbosa ndimbodii. Akangoti namatei, ndetendeo, ndemuka, ndopatatomuka. Saka ndaingoti dai Mwari vakatibatsirawo tikavawo nepawa iyoyo, inoita kuti ugare uchingotsvaka Mwari nguva nenguva kuti zvandamboita kadiki aka mangwana ndichaita zvimwe kuti ndichaita kuti zvimwezvi sezvavakataura kuti zvoni anotenda kwandiri muchaita mabasa kudarika avakaitwa naJesu. Saka ini ndakabva ndaona ndikati Peter ane zvinhu zvakaita zvakawanda. Pini paakatanga kungopotomoka kuti vakapaipa achingoti Jesu vachibvunza kuti ndinani, iye akati vamwe sinobva vati hanzi munonzi Elijah, munonzi chinyi, munonzi chii. Saka naPeter muri mwanakomana wokumusoro-soro. Saka Jesu ndibva watoti nyama neropa hazvina kuzivisa, asi baba vangu ndivari vakuzivisa. Ndibva wati saka Mwari vanotondizivisa. Saka kubva ipapo anga angonzwa angoti ndosaka maiona achikuita zvingongopotomoka aitoziva kuti Mwari vanototaka neni, vakambotaka neni payapaya. Saka vachakamba chidii vachingonditisa. Ndobva atokamba achitoita mvura payapaya achiti kana murimi ndidaidzei ndiuyeko otouya. Jesu vazoenda chira majaji anobva anobatwa anosumuka achinamatira vanhu nemvuri yake. Zvirwa kuti zvakanaka kuvawo nekamwe kanhu kuonoti asi Mwari variko nokuti ndakamboita zvakadai. Saka naye akatizivisokawo hanzi kuti nogona kungokumidza backslide because hapana chinobatika chiri tanzepo. But asi kana uinazvo sounonza kuti akambonditi vakambonditsa zvakati. Saka tachiona kuti tiine nekunamata kuti Mwari vangu tipowo kasaini kanoratidza kuti vanoshandawo nesu. Haleluya. Ndandichingotiwo ndakashamisika zvimwe ndikakumana nokuti mukanzwa ka vanhu vachitaura vaiti Peter akanga asina mari, asina kudzidza kuti naJohn vaita mabasa makuru zvokuti vakadzidza vachona ndofunga vaitombogara pasi kuti mushonga yake bhosi kazhinji vanobvada kuti hausi mushonga yake remember murume uyu haana kuenda kusununguka uku. Saka wangoti dzidzo nekunamata zvinodi zvinobatira hazvisi. Ukangoita doko uchiziva Mwari uchiita mabasa makuru aitwa naPeter. Akaita hake nguva diki kuti vana Paul vakazotawo vakazotamura bakaba but iyo short time yakaita iyo pakaitwa zvikuru vadikani. Ndizvozvo. Ipo pana Acts ipapa verse 4 chapter 4 verse 30 pakati hanzi zvoni vachikutaura nezvaPeter iyeyo hanzi achinamata achiti hanzi Mwari hanzi stretch out your hand and to heal and perform miraculous signs and wonders through the name of your holy servant Jesus. Achoti hanzi achikumbira Mwari kuti stretch out your hand
And then pane Acts 11:21 pakati zvoni anzi the Lord's hand was with them, pana Peter, and a great number of people believed and turned to the Lord. Saka it looks like sezvamutaura sichipo kuti akatenda munashe akaperera. I think hatingazivi hedu secret zvese zvakazara, but zvinotariswa kuti ukama hwake naMwari wanga wakaita sechisponji chiya, chimidza chisponji chikanyikwa mafuta kurembera kwachinoita kuzara kuya. Saka I think ndopai pakasvika Paul the way he believed in the Lord. So aminoti tingasvikewo sei ipapo, how the body of Christ can svika ipapo. Inoti vari kwanotofamba in that. Yeah. Very powerful. Yeah, I think the Osaka, but kunayo scripture announces the Lord uses the foolish things of the world to shame the wise. Yeah. Nekuti hapana anofanira kuzi ngachizoti inini ndakapenga ndakazviita ndakadai. Ndosaka I think uchizoona as well kuda vamwe vanhu vazhinji vakadzidza vanononokawo vanonetseka vamwe vacho, not everyone, but vamwe vacho vanonetseka kuti vagone kubhilivha zvaKristu nekuti kwavari academically it doesn't make any sense. Nekuti ndezvavanoziva mabhuku zvaanotaura nedzidzo yavo inovarambidza kuti vabvume kuti kune zvinhu zvakadaro zvinoitika. Saka unobva wazoona sometimes unoona umwe munhu wotoshe umwe munhu pamwe anga haana kana chinhu, pamwe wakaenda kuchikoro ukamudarikira, pamwe wakadzidza wakaitei zvinobatika zvinoonekera, asi pamwe Mwari obva wazongomusumudzira zvake, sekuti achimbotaura naSidha unoti Mwari vakangofemera so pazvinhu zvako zvaunoita, unoita zvinhu zvinoshamisa. Vanhu vanosara kubvunza kuti zvochokwadi here, vaitaura song yeyekwa ndeyekuti song yekuti pane mukadzi mwanemba everybody needed the blood of Jesus uya, and then pane imwe yekumba kumusha kwedu iya yekuti hanzi mahopo, please mahopo. Umwe munhu obva atoita mbiri nekuimba zina nebasa ezvousati ati naye. Saka ndopaunoona kuti sometimes Mwari vane zvavakaisa pamunhu umwe neumwe, ende umwe neumwe akamira panzvimbo yake akafamba in the path yekuti Mwari akamurongera. Anoita zvinhu zvikuru zvinoshamisa. And for us as well, like Sichipo pamaitaura nyaya yenyu, find kuti isusu vanhu tine kamwe kakufunga katinoda kuisa ipapo kuti ndofunga zvinofanira kufamba mufambiro wakadai uyu, zvine kaunyama kedu, because kaunyama kedu hakabvume kuti zvaitwa naPeter izvi zvinongoitika zvakangodaro. So until you fully immerse yourself mukuti only you God can, and pfungwa dzako wodzirambidza zvachose, I don't know how, kuti dzisamboda kukupa kakufunga kekuti zvazviitiki zvakadai hazvingagoneki. But tikatendera Mwari ivo pachavo vega vakazviita, because ruponeso rwedu was not because tandakanaka or anything, but it was purely 100% God alone vakatiseva. There's nothing that we did zvatingati ndakazenge ndakudai zvatinoitana tichionana toti asi nidhe ndiri nani vanozonyanya taseimone vanoenda kana kumadhindindi, kana taseimone mapfekero acho, kana taseimone vanhu une kako. So tinofunga kuti isusu hatiri nani, tinofanira kuponeswa kudarika uyu, but that's not how it is. Metse yacho yakatosiyana zvachose. Saka Mwari vakatibatsira kuti tigone kunzwisisa kuti kana Mwari vatongoti go ye therefore, iwo wotongoita go ye therefore, uchitaura nezita raJesu, zita raJesu roita basa, iwo merely being a vessel, ingori pabasa.
Yeah. Plus imwe nyaya futi I think kuti is almost the same nezvekutaura nachenai kuti pano inotongori mentality yedu vanhu yekuti zvinofanira kunge zviine energy, simba mukati. Nekuti ndikangonamata ndakangoti una Mwari havanzwi. Ndofanira kutobuda mate, you know, like ngondandamba ndichisvipira vamwe vatauri paside. Mene uchibuda uchiita nemasaini maoko aya miri you know. Like pane kabelief yekuti ndikasaisa my own strength inongoshokutonzwa kuti ndiri kushanda panapa, you know, paunozopedza zvazvo inenge waneta uzoti I've worked. Yes, and then also zvinoyaneka mukakugotsikana kuti something should happen. So it's just a human mentality. Ndaizviita kakawanda izvozvo, but Mwari aroti achindibatsirawo, you know, like it's not by power, no, by mighty. Yeah, zvinobva mukuziva. Zvekuti and I also think kuti munoziva kuti ndokanzana sedhori ndikati I wish machechi kuti tinoenda kuchechi tonzi tikungonoita Bible study kuchechi, muri kunzwa? Vanhu vanongonodzidziswa bhaibheri totanga kuverenga kubva kuna Genesis, muri kunzwa here? Sechechi, sekereke, I know this is dunga munhu handitika, but I think that is somewhere where, like as Christians, patinodaimirwa newakaipa because hatizive shoko raMwari kuti rinotodi. Hatinzwisise shoko raMwari rinotodi, nokuti tinofunga kuti tinofanira kuita zvese izvozvo zvine mutsimba, zvine chii. Ndaitaura nemwana wangu nezuro ndikati, you know what, ukada kutarisa Solomon anoenda unonopira zvipiriso 1000 kuna Mwari. Kwaanoenda hanzi kuchi amene ndakanganza zita racho ndakangana. Anoenda ikoko unonopira 1000 zvipiriso zvaanopira. Anodzoka orota hope. Mwari vomuchimubvunza kuti uri kudei, anozozi ari chiri kunzvimbo iyoyo, anorota hope. Mwari omubvunza kuti uri kudei, okumbira uchenjeri. Mwari obva vamupa uchenjeri, handiri kuna Kings. Mwari obva vamupa uchenjeri, vamupa uchenjeri. Anomuka kuseni odzokerazve kunonopirira kuGibheoni, anodzokerazve ononopa zvimwe zvipiriso akutenda Mwari nezvaapiwa muhope, obva aita pati yekuti ndapiwa uchenjeri, zviri zvemuhope chete, asina kumbenge zvaitika panyama, akamuka ari kudai uko. Saka uona kuti zvinhu zvakaita saizvozvo isusu tenichifunga kuti hope handi muri kuona, but until Mwari vakubatsira when you've read his word, when you've understood kuti hazvina nesimba rekuti kunamata nesimba warfare iyai, hamene ndi warfare yachona isimba here kana kuti it's knowing the word of God and speaking that word of God in the spiritual realm and taking control. Understanding how the word of God works, how the spiritual realm. I just love to say that word is realm, not around once we see. So it's not in a power in the body. Because so it doesn't mean kana ndaneta. Ndanga ndienda ku all night prayer ndinonamata ndodzoka ndakaneta maoko achirwadza zvosho kuti zvokuti wanga uchiite kana wanga uchipane nezvibhakera. It's a matter of knowing his word and using that word with an understanding yekuti Mwari ndiani, vanozviita sei, vanozvifambisa sei, then tokunda. Saka zvakanaka kuti dai taiwana nguva yengodzidziswa bhaibheri mumba yaMwari, because masermons hatiuraya, nekuti tinonakirwa nemasermons asi hatizodzokeri.
vekare vaindanzikana kwaparidzwa hanzi vaiti vadzokera kumba vanonovhura bhaibheri kuti vaona kuti zvanga zvichiparidzwa kuchechi kuya nhasi ndezvechokwadi here. Ndizvozvo. Saka like we were saying sisipo kuti Peter akangoti anzwa kuti Jesu ndo vanozarurira, kuna Mwari anozarurira, ndobva atongotanga kumhanya naye Mwari iye kuti ndiye ngaapota achiita basa. Saka tikazvibvisa kakuda kuita isusu, ona kuti even patestimony paunonge uchipa testimony pape pane kamwe kakuda kanonzi kaunyembe anonzi nyembe kana kuti kuzvipfekedza nyembe. So yes, kana kakusumudzirwa kakuda kuti there's something that you did kuti zvizozobuda zvakadai. When the testimony is simply supposed to tell the glory of God, yosimudzira ukuru hwaMwari, vanonzwa vati ubva muMwari vanotoita so nhai, navo voda kutemba naMwari iye, kwete kuti wataura kuti ndakazenge ndazoti ndobva ndazoti Mwari vazondiitira mufunge. Handimaona kwese kuti uri kunzwa kuita kwako iwewe, toda Mwari pacho chaipo pavo pavari pavazoita ndepapi, kuitira kuti vanonzwa vagozogona kutizirawo kuna Mwari. Pane apana ningirikini pana X14 futi apa zvauri kutaura chenai zvokuti it's not by power. Pakanzi 14 verse 3 pakanzi so Paul and Barnabas spent considerable time there speaking boldly for the Lord, who confirmed, the Lord confirmed the message of his grace by enabling them to do miraculous signs and wonders. Like he enabled them, so it can never be us or me. So that is so true. That is so true. Mene zvinongori, tinotongoda nyasha dzaMwari papa, because especially kana munhu wanga wajara kuchita for a long time, unotokanganwa kuti no, it's not me. It's imi Mwari ndimunozvikona kuti ukasaita ne-energy unozwa sokuti hapana chinobudapo, you know. I remember many times pataimira kuchipatara ndikatarisa munhu zvezve ndikaona condition yacho kana kuti the intensity yecondition. My mindset ndatanga wanamata zvezve iri kundodzwa kuti izvi zvinoda serious prayer, you know, like simba, like you know, like then uzozvidzora kuti ndiri muchipatara ka plus kuti it's not me but it's not anorapa. So tinoda kubatsirwa naMwari kunzwisisa Bible, like what Chena is said kuti it's God who does all the work, and chakakoshesesa if faith, you know, to believe in him, to trust him, and relationship with him is so important. Relationship naMwari. Pana mentioned last time kuti you can't have a relationship usingazive Bible raMwari, like it's so difficult. So true. So true. Nokuti tikatarisa murume anonzi Elijah paakaenda paya kunooneka pamberi pamambo Ahabhu, akangoti zvoni ndakamira pana mvura ichanai for 3.5 years, anamboti aichazvonai kusvika ndazvireva inini vatoenda. Wow. Saka zvaMwari hazvisi zvisimba zvoita zvomutsimba chokwadi chacho. Kusaziva tete kungoti pamwe zvireva kuti iwe unongotobatsirawo manje so effort yako ipapo pasina inongoitwa naMwari. Zvekuti it would be nice kusvika imagine malevels akadaro kuti wakutongoti wakumuka makuseni Mwari takamira sei nhasi tiri kuenda kupi kana kuti utotaura zvakati because pane vanhu vanoita statement yekuti hanzi where God leads he provides. Yes. Ndopanoona kuti
I guess that's what it means ipapo kuti Mwari vakuleader kuti aende kuna Ahabhu kuti mukuru waMwari uoneke kuti uyu munhu waMwari hanzi maoni. Yes. Then anenge achiziva. Imagine that relationship. Hey, it costs. It costs a lot to get it there. Elijah watonaka akupanga kuda kuenda kutenga papera anamboti Jordan River akangoti kabhachi kwangoti wa ndepa otobeka naimana akusamnamato agotaka nendimi dzei kungokumira bhachi bezimba kuti wa zvakatongorongwa kai zvekuti ukama nawo ndizvo zvakanyanyisira zvisho. Ukama nawo because vanomira newe neusvika paipe kuti vave vanozonzi paipe ndiani amenu like I forget my chapters hanzi uya vanozonzi ningi ndomuziva uyu ndomuziva vana vaskeva vaida kutenzeka po handimukona imimi ndimanani sakaona kuti kana une ukama hwacho naMwari the Lord backs you up. Of course that doesn't mean kuti zvinhu zvako hauzombowomerwa uzombodii. Elijah akasvika panguva yekuti akatombowomerwa akatiza akaenda kupukwa ndiri paizoigirwa chikafu nemakungu achifunga kuti ndiye gasara but ukama hwako naMwari just gives you solace and unongonzwa kakugutsikana. So Mwari will make a way. He's going to make a way because anoziva kuti iwe uri wake and madiri unomuda Mwari unotozozviratidza. Saka dai Mwari vakangotibatsira to pursue that kind of a relationship. I'm sure it takes a lot but zvinoda kuti Mwari vatigonese kuti izosvika ikoko pako. Imagine just having that trust in the Lord yekuza kutoti pandatotumwa Mwari vandiendesa kuhospital ikokoko kumisheni yangu kwandiri kuenda. I'm just going there and put my hands on the sick and the Lord is just following up healing his people zvichienda zvichingoenda zvichiendeka. Saka unoona kuti ava varume vanga vaine ukama naMwari ndovanonzera icho akatizvoni tangai maita indozoiteera itanai naMwari wenyu achitozviziva kuti Mwari vakatondibheka. Imagine Mwari imimi Mwari zikanai nhasi moto ngauyi pedze zvese zvipekiso zvapera apedza zvikwakunyora 400 maprofeti. So vanga vasingaiti zvazvokuonererwa zvinomboita kuti munhu ukangonzwa kani kadiki wakuda kungosumudza mashoulders but vanga munhu une dambudziko ndiwo unotitadzisa kusvika pazvizhinji njokuti sometimes Mwari vanenge zvakafanana nemunhu anogona kuroteswa hope kana kuti Mwari wavanoudza pamwe tunhu tudiki munhu iyeye Mwari kuda dzenguva anenge achimuudza kuti iye azive kuda anyengetere kana akaite sei but ona kuti munhu so unoda kuti pave nevanoziva kuti Mwari vari kukuitisa izvi anotaura neni vanomboshanya. It's not enough kuti pasange pane anoziva ndimukona. So Mwari dzimweni dzenguva kuda vanogona kuzazokukudza kukusvika pakukwira kwavaifanira kuti usvike uende nenyaya yekuti it's become your thing now. Ukada kuverenga kuna Proverbs pane pandatsenga makuseni panotaura kuti hanzi kuzvikudza hanzi kunounza like kukanganisika sort of like kuzvikudza kunounza kunounza kupokana or something like that. Saka ukada kuti vanhu vazive kuti unoita nezvei Mwari vari kukuitisei mhendo unochitsvaga kuti
Mwari vakudzwe here kana kuti ndiwe unongochitsvaga kukudzwa? Aiwa, kuda So kuzisawo kuti mwari vanombotaura neni chete. saka kuti tisvike uko kwekuzoti tongoti iwe kana nevaive vane mahenkachifu avo aizenga akunzi vanhu vaipiwa namahenkachifu, unenge waumba ukama naMwari, and then you just let God be God and the glory be given to him, usingade kushare in the glory. Dai Mwari vakatibatsira not to share in his glory because haisi yedu. Yeah, ipo pane Mwari vai pavanoti hanzi it's not by might nor by power, like his word is so true, like on point. But I may not say that we don't pay attention to that, but it's not by might, it's not by power, but by my spirit. It's the spirit. Yeah, sichipa mamrauti. Ndatangoti zvoni unongoda kutangu yakako simba racho. Right, handizvozvo. Vadikani, ndofunga, I'm sure kuti pamuchanzwa this discussion munoitirwa zvakanaka kuti kana pane vanga vachineeda this discussion vachasangana nayo. Iwo unenge wasangana nayo ndiwo wanzi naMwari uiteerere, because vane chekutaura, vane chekuita newe. Nesuwo futi tabatsirikana pakati pedu nekushare nekudiscassa shoko raMwari, especially kuziva izvozvo kuti it's not by might, it's not by power, and also kuti ukama naMwari hwakakosha zvakanyanya. Kuziva futi shoko ravo is very important, zvakanyanyisisa. Kuti it's difficult kuziva Mwari wacho usingazivi kuti vanoti mushoko ravo. And plus unokwanisa kunyeperwa nevanhu futi, because hauzivi kuti shoko racho rinoti chii. Saka unongobvumira zvese zvawanzwa paYouTube, zvawanzwa pasocial media, wototi seka nazvo uchienda kudondo, because hauverenge Bible, hauna guidance. Saka it's so important, zvakakosha zvazvinachena if it was possible kuti itongoitwa semutemo kana kuti habit yekuti panowana nguva zhinji yekuti chechi inongotodzidzisa Bible, maBible lessons, kuita maBible studies, kuti vanhu vave neshungu yekugona Bible nekuda kuverenga Bible. But Mwari ndomubatsiri vedu vadikani. Tese tiri parwendo rwokuvaziva, rwokudzidza nezveumwari hwavo. Hazvipere zveukuru hwavo, zvakadzama, zvakadzika. But Paul akataura kuti hanzi ndinoramba ndichinanavirira kuti ndichibata. Funga kuti mabasa akaitwa naPaul aya still aitongoti hanzi ndinoramba ndichinanavirira. Saka tumabasa twedu hatombosvika kana kakasiyanwa chaikompeti mabasa akaitwa naPaul kuti azoti hanzi ndinoramba ndichinanavirira. Saka ngatirambei tichinanavirira, tichitsvaga Mwari vadikani. Mwari vanoona shungu dzedu, vanoona mwoyo yedu. Hanzi Mwari vanotarisa mwoyo. Yes. So ndichanyengetera tobva tavhara. Vatinokutendai svondo rinei nekutirangaridza shoko renyu, kuti simba nderenyu. Ndimi munobatsira vanhu kuti vaite mabasa makuru. Mabasa ese angaitwa muzita renyu, minana yese, kurapa kwese, ndimi munogonesa vanhu venyu. Pataverenga paya pakati you enabled them to do great works. Ndimi munogonesa zvese Mwari, ndimi munogonesa kupfuma chaiko, ndimi munogonesa rudo, zvinhu zvese. Hanzi shoko renyu ndoti hanzi zvinhu zvakanaka zvese zvinobva kuna Mwari. Hapana chinhu chatingagona tega pano panyika. Sada kunyengeterera vese vachazoteerera shoko iri kuti vavakwe naro, vasimudzirwe naro, vaencouragwe naro, vashandurwe naro Mwari, vavakwe, vaitwe transformed neshoko renyu.
tinokutendai kuti munoramba muchitipa shoko rekusheya nevamwe. Tinokutendai nekuti nesuwo tinenge tichibatsirika at the same time. Saka tinokutendai this week. Mwari tunyengeterera vese vachanzwa shoko iri. Mazviita enyu Baba nemuzita raJesu. Amen. Medika ndinokuonai svondo rinotevera. Muve nesvondo rakanaka. Bye bye. Bye. Bye.